Masara Severance Mabotoka Shira Mchongo chenyu cha secret na confessions zitandoitwa Iye Glory, and welcome back to this episode. I hope you had a wonderful weekend. Kwamuri Koko. I don't know what happened on Friday. You guys just disappeared. But I started to post a video vanu vachipo. Kumamuri bigo. Anyway, mnasi mswa 29 tati ngatirangaridza kuti mangwana mswa 30 trukuti zvoni guys wherever you are. Ngatisanganei paZoom, ndichasiya link comment section. Tina material peace, tina material protection, tina matrauma brothers edu anogara hotspot areas mu South Africa. Munongoza kuti hazvinakidzi kunzwa kuti kune muZimbabwean azonzi amwe, kuti kune munhu kuMozambique azonzi amwe. Anditika saka ngatisanganei, so tinamate tichichema kuna Jehovah so that the Lord can heal our land. Link ichange irimo mu comment section. Right, rega tipinde munyaya yekutanga. Vatete kutaura kwandiri kuita, ndakatomira pamuti. Iza mabamba angu pamuti senge zvinoita mombe zviya. Nokuti pampata weJericho paita dambudziko. Munhu akazondiroya this time akandigona. Ndakaita kuororwa chaiko. Ndaizviita munhu akangwara ndisingazivi kuti maitawana vari kundigaira yakaipa. Vatete ndinotoziva kuti ndivo vakaita mabasa makuru aya, nokuti murume wavo ndiye andainge ndichifambidzana naye kwegore nehafu yapfuura, ndichiimba kuti zvakanaka kuva pano asvotwa ngaabude. Handina kuziva kuti ndini ndichatozoitwa kusvotwa zvakaipisisa, kwete kusvotwa koga, asi ndiri mumarwadzo ekuti heki. Vatete handifungi kuti kuchaita rimwe gehena rinopfuura randiri iri. Udzai vanhu kuti vakaona murume wemunhu achiti anovada ngavatize neupenyu hwavo, ngavazive kuti chero murume akauya achiexposa maweakness emadzimai avo vasafurirwa, hambobva akasiya mudzimai wake, never. Vatete kuti ndisangane naSatani chine nyanga ichi, ndaita mapiecework pamba pomwe mudzimai ainge ane mwoyo wakanaka. Mazuva iwawo ndaitovawo nesituation yaida mari chop. Ndakashanda zvakanaka. 3 months down the line, vatete ndikaona kuti baba vepo vainge vava kunditarisa neziso rekundichochora. Ndakaona kuti ko ndikauraya tsuro mbiri nedombo rimwe chete, uku ndichishanda, uku ndichifambidzana nemurume wake, ndichiwanawo maextra dollars. Yaiita sepfungwa yakanakisa vatete, asi iri pfungwa youpenzi. Ndakatanga kufambidzana nababa vaya ndichiwana maextra dollars. Iko kusanyara kwangu kuti masikati ndiri kuswekedzana nemudzimai waboss, manheru ndiri kufambidzana nemurume wavo. Vatete ndiko kunonzi kuva double-edged sword, kuita sikukuviri chaiko. Munoziva, ndakambofila guilty ndo hamaitawana voti mafambiro akuita baba tawa vainge vasachamanzwisisi, asi nechemwoyo ndichiti ndiri kudya pauri kudyawo. Mugoona vatete ndaitoita sympathize namaitawana ko ndaingodii vatete, ini ndaiva muentanglement. Vatete vaigondiita sei? Handiti vaiva muruwadzano vari holi. I doubt chero murumanyama kuti vaiuziva ini. Ndipo pandakaona kuti mbwanyoro ndidzo tsengi dzamatowo. Masikati ndaiva good girl, mushandi wamaitawana, manheru ndiri mudzimai wemurume wavo. Ko zvekuba zvinonakidza, chero tichikura taiwira shuga vatete, yaitonaka kudarika yemuti. Umwe musi ndakaita senge ndafambiwa nerumbuswa kumupata weJericho. Vatete ndipo pakatangira dambudziko. Ndakubuda masvosve kumupata weJericho, akaita kupaka zvawo. Ari kuratidza kuti hakuna kwaanoenda, chaasingadi kukwenywa neruoko anotowedzera kundipinda munyama. Saka vatete anoti kana akatanga kundiruma ndinoenda pamuti, ndoenda ndichinokwizira. Vatete baba tawana pavakaona kuti ndozvandava, vakabva vandigosta, kundisvipa chaiko. I feel used, kuitwa bubblegum. Maitawana vangori cool as ever. Kuti ndivafonere nditaure nyaya yangu, ndinotya kuti vanonditi ndavapuma uroyi. Number 1. Number 2, zvinoita here kuti ndichabuda pachena kuti ndaida nemurume wenyu, zvichaitawo here? Ivo vaimbochema nhamo dzavo kwandiri, ini ndichitovasekera nechekusaidi. Vatete nevamwe vose vari pano, ndakaronga dondo, ndaiti ndichawana rugare, asi hakuna. Ndiko kunonzi kunanzva live wire kwandakaita. Ava kutambura ndini, baba namaitawana vakatoenda kuholiday kuDubai. Ini ndiri pamuti ndiri kukwenya, ndichirumwa nemasvosve emushonga. Imiwewo vakafa vakazororo, ndinodemba kufa vatete. Zvakaoma hazvo, ndiyo secret yekutanga yatawana. Unfortunately munhu unenge usingazivi kuti inogona kuva chitori hama yako. Asi anyway,
handizivi kuti munoadvisa kuti vanokumbira uregero here kana kuti vangoramba vachikwenya havo masvosve iwo akawanda. Ende masvosve acho masvosve mushonga asi masvosve ari real. Makamboona munhu anobuda masvosve ari mupeni zvakaoma hazvo. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Munongosiya comment kuti munofunga kuti kudii panyaya yedu yekutanga. Vatete, story yangu ndichati zvakatanga pakusangana negurwa renyoka. Life yangu yainge iri sorted. Ndaiva nelife yangu yakanaka for zera rangu. Tisu vaya vakateerera maticha ende zvikabhadhara. Vatete, apprenticeship yangu ndakaita pa a very big company zvekuti nditori paapprentice ndaitobhadharwa kudarika vanhu vakawanda. Semwana aiteerera uyezve aitumika, vakanditi ndikapedza course yangu ndidzoke sekuti vainge vaitwa impressed nework ethic yangu. So ndakati ndichipedza chikoro ndakabva ndatowana basa. Ndingati ndakatanga kushanda ndichisevha mari yangu. Mari ndaitohura neheti chaiyo chaiyo ndine masupportive parents. Akati, Brenda, kudya mari hakuna kushata asi kuva nepekuisa musoro kwakanaka. Ndakateerera yambiro yevabereki vangu vatete, ndikatengawo land ndikavaka. Kuvaka hakuna kunditorera nguva yakareba sekuti chekutanga ndaiva neaccess kumaloni, chechipiri ndaihura mari, ndaiti ndabvisa maexpenses ose ndachengeta vabereki, ndaisarirwa ndine chenji. Ndakatotengawo vatete kafuel saver kangu kuti upenyu hwangu huendeke. Asi problem yakatanga mushure mekunge ndaona snake skin, gurwa mumba mangu. Ndakatombogara nambuya kumusha, saka snake skin ndinoiziva zvayakaita. Ndakatsvaira snake skin iya ndikatoisa mudustpan ndikanorasa panze. Asi it seems kuti kubva musi wandatsvaira gurwa iri ndikariburitsa panze ndiwo musi wandakapedzera kuita chinoonekwa nemari. Kutokudubura pese pasi pemubhedha muenzi uyu haana kuwanikwa. Ndakazofunga kuti muenzi uyu haasi natural chete, ari man-made. Kana ndichiti ari man-made ndinobvira kuti pane zvekuita nechemushonga. Zviri pachena kuti nyoka yakauya kuzokonzera hafu kumukati meupenyu hwangu. Zvine kaushereketwa mukati. Ndikakudzai kuti ndiri pabasa asi handioni kuti mari yangu inoshandei. Uyu muroyi akandigona chete, akandigura kunorira. Vatete, ndosaka ndati ndisanganisei neuyo akanyora nyaya yenyoka. Vatete, zvimwe kuda ndingakwanisawo kuwana my old life back. I believe kuti gurwa randakaona it's a sign. Ndazama kufamba ndichitsvaka rubatsiro asi upenyu hwangu hwakaitwa kusungwa mbira dzakondo. Chokwadi ndotambudzwa nechinhu chandisina kutsvaka. This is very strange. Regai tipinde munyaya inotevera. Maswera sei tete, I hope I find you well. I have been following your page for a very long time on YouTube. Saka nhasi ndati let me search on TikTok, then I found your page. Ndiri musikana nemakore 23 ekuberekwa. Ndiri munhu wangu muHarare, working as a helper. Nyangu yakamira yakadai. Ini ndakakurira kuChiredzi. Regai nditi life yangu yakangoita upside down pakashaya mai vangu. Mugore ra2012 ndine 9 years mama vakarwara. I still remember I was grade 3 first term. Ndakabva ndatombomira kuenda kuchikoro because mama vakazvarwa vangori 3, 2 boys naivo mama. Saka wekuvapepa painge pasina. Mama vakangoita 2 vana, me and my elder brother. Saka some of the things like kugesa mama aisakwanisa. You might be wondering kuti daddy wasn't there. Vakaramba na mama. I was young and nditoziva kuti what happened. So mama vakarwara kusvika vashaya 22 December 2013. I was 10. Remember kuchikoro ndanga ndatombomira for 2 years. Mama vashaya, hanzvadzi mama dzakati motoenda kuna baba venyu. Vakauya tikaenda. Tete ipapo ndopandakaona kuti kusina mai akuendwi. Baba vakazange varoora umwe mukadzi. Ndakaona nhamo ini kurarira nzimbe nekuswerera nzimbe ndo waiva upenyu hwangu. Kana iri brother yangu akatiza pamba nekuda kwesituation yatairarama. So when I was grade 6 second term, my stepmother's brother vakauya kuzombogara nesu. I still remember musi sekuru vayanzvadzi yamama vakauya manheru and started kundibata mazamu angu. Ndakavhunduka ndikachema, vakati nyarara ukaita noise ndokuuraya. Ndopa vakabva varara neni. Ndakaedza kuudza daddy, ndakarohwa nadaddy na stepmother kuchinzi mwana wemuroyo unoda kutipesanisa nehama. Ndaitoziva kuti every time panouya sekuru ndozvani vachandiita izvozvo ende vaindimwisa zvimwe zvimushonga pese pavairara neni. Ameno kuti chaiva chii. A lot happened tete.
zvekuti ndikafunga misodzi yangu inoerera. So to cut the long story short, ndakazoudza mai wepa next door when I was form 3 ndo vakati ndine sister yangu iri kuHarare, ndokwanisa kukukwidza bhasi vanokutsvagira basa remumba woshanda. That was 2022. Ndakabvuma ndokuuya ndokushanda. Ndaiti ndikatsanangura vanhu situation yangu ndaibva ndatorerwa advantage. Ndaiti ndoda kuenda kunight school. Tete ndina umwe mai vandakashandira kubudiriro. She was a teacher. Murume wavo ari truck driver. Ndaishanda tete ndichipiwa $100 pamwedzi wese. Vachiti imwe tiri kukuchengetera uzoenda kuchikoro vedu we. Mwari dai mazondionawo tete zvakaoma. I realize kuti hapana chandakagarira pano ndokudzokera futi kune vaya vakanditambira. May God bless her. Ndakangama kukudzai dhedhi vakazoshaya 2023. So tete chandiunza pano ndiri munhu wekuti chero ndakagara nevamwe ndinogona kuona ndakungoeredza musodzi neshungu kuti saka ndichazoveiko. Ini chikoro handina kana form 4 zvayo, handina kana relationship zvayo. Ndine munhu wandongotaura naye chimwezve chinondinetsa, isu tinoshanda mumba tinewo bright future here, tinotoroorwawo here. Ndinongotendawo Mwari kuti chero ndichishanda mumba asi ndigere hangu nevanhu vane mwoyo yakanaka. Shuwiro kungoti dai ndaitawo course zvayo asi mari handitorina. Zvizhinji zvinondinetsa mwoyo mangu. Sorry nekurebesa, handina shamwari chaiyo to tell you. Ndosaka ndauya pano ndichikuudzai nyaya isinei nechirongwa chenyu. Thank you so much Heidi for taking your time to write to us. Nyaya iyoyi itori nekuita nechirongwa chedu. What I want you to know is God loves you. Anditi, remember kuti you were created in the image of God. And now to uzive kuti your beginning kwaunotangira does not determine kwaunoenda. Unoziva Jeremiah anoti kudi, anoti for I know the plans that I have for you, plans to prosper you and to give you an expected end. Mwari wedu hadi kuti tiite miswe. Wabvunza kuti saka nesuwo vanoshandawo mudzimba shoro rebrighter future here. Yes, Mwari hadi O level, 5 O levels including maths and English for him to give you an expected end. Remember, God has got more than 1,000 ways to provide for you. Saka chanoda kuti uite ndechekuti I need you to have a relationship with God. Taura naMwari, tell God all your troubles. Mnazogara pasi utaure naMwari, tell him zvese zvaunoshuwira. Hanzi we have not. Hanzi hatina because we ask not. Hatikumbiri ndosaka hatisina. Uchatoroorwa ugoita bright future. Asi ndoda kuti vanhu vose vane masituation akadai, kazhinji kachona tinoshaya wekuudza, tinoshaya kuchemera. Then we tell the people sekuti unoudza boss ako kuti ndo situation iyi. Next thing boss will start taking advantage because havasi vose vanhu vanoziva Mwari panzapa. Saka I'm thinking kuti musaudza vanhu kwaunenge uchibva kuti ina ndina kwekuenda, handina hama, handidi mai vangu akafa. Because vanhu hauzivi mafungiro avo. But like you said, watoda kutenda Mwari because unogara nevanhu vanotya Mwari, vanhu vari right. But don't expose too much. Hanzi oversharing hazvina kunaka. Handiti waita basa ukatinyorera and you poured your heart. If you'd want to talk to a counselor, if you think kuti unoda counseling or therapy, just let me know. Anditika inyaya iyi yabva kuTikTok. Thank you so much for taking your time to write to us. All right, ndarwadzwa stereki nezvese izvozvo. Baba vake vakahlisiwa, regai tisati vana baba. But there's one thing about kusaenda kulabor kana kusaona labor. Ndona sekuti hatikoshesi vana vedu because tisina kugwadziwa nekubara. Kana mwana ataura kuti sekuru vandibata, mwana ndo paachangonyepa. Mwana ndo paachanyepa here. Mubata murova kwai muda kuti pesanisa nehama. Hlai Mwari. My stepmother knows out right now it's your time to shine. Anditika, alright, my stepmother knows out right now it's your time to shine. Kana une murume wako uri step mom, une vana vako uchivadzvinyirira uchazvaona aiwa, it's your time to shine. Asinga let it be known. Asuno nasi muno mso 29 June. Let it be known kuti kana shiri iri menyu ninge chidla masvosve. Asi kana shiri yafa inodliwa namasvosve. It's just a matter of time. Pakalitere ndinogara ndichiteerera nyaya dzenyu pano, but handiwane data pese pese, but I make sure kuti pandinowana data ndekuteererai nekulaika. Thank you for your likes. Saka yangu haisi confession hayo, but I want help kubva kune vamwe. Nyaya yacho haina kukura. So inini nhasi muchanditi vimbai. Ndine 21 years but mbiri muhombe. You know zvekuita big body zvekuti mukandiona ndikakuti ndine 21 munoramba. Bekuti ndine muviri muhombe
ndakakura ndichichengetwa natete hanzvadzi yababa, kwete kuti vabereki vapo, kwete, but vaitoshayawo mari yekundiendesa kuchikoro. Asi nevabereki takazvarwa tiri 4, ndini first born yavo, 2 girls and 2 boys. So mukura mangu vatete ndiye munhu ane mari mumhuri yese. So kubva grade 1 yangu kusvika ndiite form 6 nditete vakandiendesa kuchikoro kuboarding. So tete vane vana vavo 4, 2 boys ne2 girls, ma-twins. So ndakangokura pamwe chete nema-twin aya. I was treated well navo, kwete zvekuenzanisa nana2, but hapana utsinye hwavaindiitiravo. So mukukura kwangu vana dhedhi vaigara kune imwe city. Ndichiri kurangarira ndichikura ndichiri kumagrade 1 ikoko, ndainzi handina mai nekuti ndakanhongwa mumunda natete. So vaiti vakazonditora vakandiendesa kuna baba vangu. Regai ndidzoke kumashure. Zita randoshandisa randakapiwa ndiratete ivavo vakandichengeta. According to my research kwai tete vakatenga prema, mazuva aipisa maprema aya, vakatenga preparation ese, vakati mwana uyu ngaanzi Ningi, kureva zita ravo. Fast forward, ndakandava grade 3 ndakazonzi ndiri kumapurisa ndarepwa nababa vangu. Izvo vanga vasina kana kumbondibata. Baba vangu vaimbouya vachigara kumba kwavatete nekuti vaida kutoresewa license. So ipapo tete vakauya vakanditora chikoro vakati handei unoripota uchiti wabatwa chibharo nadhedhi vako, unoti vakauya uri kuchikoro vakada kukubata. So ini semwana ndakangotora it since tete vaiti ndivo mai vangu. So ndakatoti takasvika kumapurisa ndikabvunzwa kuti chitaura, handina kana kuburisa sound. Ipapo tete vakaita benzi. Ndakaramba ndakanyarara ndichibvunzwa. So patakadzokera kumba ndakarohwa navo tete. Zvikadarika Monday ndakadzokera kuchikoro, ndaingorota zvinhu zviri weird. Tete ndaigona kurota ndichinzi ndibaye mai vangu ava vaigara nadhedhi, zvainzi vabaye manheru. So ndaipepuka ende ndairota futi hope dzekuti ndosangana nemurume manheru. I remember ndakatanga kudzirota ndiri grade 4, asi nekutsonga handaimboziva kuti zvairevei, ndaingokura zvakadaro. Regai ndimbodzoka kumashure. Handi ndakati tete vaiva nema-twins. So ini ndakatiwo ndakurarawo navo mubedroom kwavo tete, nekuti ndikatarisa meno hangu ndaiva grade 2 ipapo. So maholiday ndainowata mubedroom nekuti vana 2 vairarawo imomo. Ndakazongoti umwe musi bva ndati ngandimborara ndakatarisa pasi pebhedhi ipapo tuone. Ndakatarisa kutarisisa ndokubva ndatarisana nezinyoka tete ndichiriona ndakaridza mhere. From that day ndakati no man, handichadi kurara mubedroom, ndogona kurara hangu mudining. Vakamboda kundibvunza kuti chii, handina kuda kutaura, ndakaramba ndakanyarara. So fast forward, hope dziya dzekurara nemunhurume ndaingodzirota. So handisi munhu anogona, but pa-O level I managed kubuda ne6 O levels. So form 4 ndakazoti ndakuda kunogara nanadhedhi kumba kwavo tete havana kundirambidza. So amai ava vainzi havasi mai vangu. Ndaiti ndakatotarisa ndaitoona vakafanana neni, but handina kuda kuvaudza hangu, but ndaiona kuti mai vangu she was trying kundifadza. So fast forward, paholiday yeform 4 ndakamboshandira tete vangu vane mahoteo nemarestaurant, so mukudaro pandaishanda ikoko, I think I was 16 papo, vaiti vakanzwa kuti ndaita mukomana, nyaya inetsa. I know ndaiva mwana mudiki, but kamwe kakutukwa kacho yo, ende ndikangoita mukomana, ndairota ndichizhakwa muhope wena. So ndaingosangana nazvo, plus mukufamba ndaingounzwa kunzi ndikushandisiwa natete kumaprofita, ende ndakazonyorawo form 6 yacho ndikata 10 points. So ndakanzi ukaramba uripo apa, ndaona wagara zvamuchoso uripo usina kana kuroorwa basa. So ndakazoita zvekubva kwana tete, but by fire by force. But pandakabva ndakanzi hapana chaunoita muupenyu. Ndakabuda ndichitiwo ndikutsvaka mabasa ndinoita, but tete ndichikuudzai kubva 2023 pandapedza A-level yangu kutsvaka basa kudai, ndikawana basa kana remumba ndinovengwa nemunhu webasa tete okufremera kunzi ndarara nemurume wabhosi, zvandisina kumboita. Handi ndiri kukuudzai kuti ndine muviri mumbe. So tete ndanetseka ini, I'm in Harare, I'm living on my own, because ndikaenda kubereke ndonzi dzokera kuna tete vako. Ini I don't want it, I want my own life. Anyone anoda kundibatsira pabasa vapewo namba yangu iyo, tinoita macalls zvese neapp uye ndotenda kune vachabatsira. Haidi vanyora
It was so difficult to read. I think papa typing error akawandisa. Also paragraphs. Guys, kana muchinyora nyaya dzenyu muise paragraphs so that it's risaita semudhadhadha chero because anendisachaone kuti tiri kubva nekuenda kopi. But mainzwa nyaya yacho nanzi ndakatorwa. Vatete was just a weird person. Votora mwana voenda nayo maporisa oti kwai icha kuti dhedhi vangu vandirepa. Mwana totenda Mwari kuti wakabva wavhagwa muromo katadza kana kutaura. Worohwa kumba. Next thing wovata paswembedha usanganidzana maziso nenyuka apa kwanzi vane mahotera vane marestaurant zvinhu zvacho zvakaoma saka maparents okuri kunzi agoni kugara nemaparents because anoramba achinzi dzokera kuna tete iye hadi kuendawo kuna tete because ane zvaakaona. I know one thing about children. Kana uri mwana mudiki, children even vanhu vakuru, they are so good with energy. Vana vanoziva kuti pane bad energy apa kana vari vadiki. They know kuti uku handiindi uku ndine mwana wangu mudiki. Mwana wesister yangu anononza kuti musandiendesa kuna nhingi, I don't want. Hatauri zvakawanda, anongoti musandiendesawo ende ndotoziva kurizini anorambira kuenda ikoko. Right, regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here? Ini ndiri murume ane makore 41 ekuberekwa. Upenyu hwangu hunorwadza. Handizivi kuti chinoitika murama yangu chii. Ndiri munhu anoshanda nesimba. I have a small business I run. Asi kuti ndiwane maclients ndinenge ndatambura. Kana imba chaiyo ndikada kuimisa igare, mwana chaiye handina. Handizivi kuti mungakwanisawo kundiwanira vanokwanisa kundibatsirawo here. Ndafunga kuzvipfuudza nekuti chekurarama chacho hapana. Guys, musazvipfuudza. How do we then celebrate kuti honai kwatabva, honai kwatiri kuenda if mukazvipfuudza? Nothing lasts forever. And on this earth, nothing is lasting. Hapana chinhu chisingaperi. Handiti? Sangatidzidzei kuva vanhu vari patient. Alright, ndine nyaya iri panapa. Guys, let's read. We are going to read the story, then we see how we can help each other. Hi auntie Makadizi, chandinonzi Nyasha. Yangu haisi confession, asi ndiri kutsvaga rubatsiro. Ndine sister yangu Sharon Nyika ane makore 36 okuberekwa, asi ari kurwiswa nechirwere chelapasi. Chakonzera kuti itsvo dzake dzitadze kushanda zvakanaka. Pari zvino ari kuendeswa kudialysis katatu pasvondo. Amai vake vakazvipira kupa imwe itsvo kuti vaponese mwanasikana wavo. Kuiswa kwetsvo kuri kutarisirwa kuitwa kuIndia, asi mari inodiwa yakakura zvikuru. Naizvozvo pavhurwa GoFundMe. Ndinokumbira rubatsiro rwenyu nekufambisa shoko iri mumachannel enyu. Sharon munhu ane mwoyo munyoro, ane rudo, ane chivimbo chekuramba achirwira upenyu. Ndaisa link yeGoFundMe. Right, saka vaisa link yeGoFundMe. Anonzi Sharon. Wedwe, let's help Sharon to get another chance in life. Ndichasiya link yeGoFundMe. Kana musingakwanisi kucontribute you just share it on your status and it, so that we also manage to get this message to the right people. Vanogona kubatsira $5, $10, whatever amount that you have will make a difference. Right. Auntie Makadi, ndiri mukadzi ane makore 28. I just got married recently. When I married my husband, I thought I was entering a family yakakomborerwa neupfumi. Life yavo yakanga isiri yekutamburira. Their home is beautiful and hapana munhu akanga asingadrive motor. At first I felt out of place because isusu taisava vanhu vari poor kumba kwedu, but ava vakanga vari mbinga dzemashuwa. As time went on, ndakanga ndajaira kuti ndo life ndava kurarama. The first few months of our marriage were peaceful. With that type of a couple yekuti every weekend toenda out, some of the days taenda for vacation. Chakandifadza pandakaroorwa izi vanhu vekumba kwemurume wangu vaindida. Ndaizviona even tisati taroorana. Vaitoenda kuchechi vabereki vake, handichataura hangu zita racho, chero murume wangu aimbopota achienda. Every Friday murume wangu aienda kumba kuvabereki vake vachiti vanenge vachienda kugomo kunonamata. Saka I was used to it kuti every Friday kubva zuva rodukwa murume anenge asipo vanozodzoka Saturday makuseni. Then rimwe zuva I decided to be a supportive wife. Ndikati regai ndiende naye kugomo kwacho, but akaramba kati kure. He started giving excuses. Ndikabva ndasiyana nazvo. Ndanga ndane time ndisina kuona ma-in-laws angu. So ndakaudza murume wangu kuti tiende tinovaona. We packed some clothes nekuti taida kunoita weekend tiriko. Ndakagara kumba kuya for some days. Then Friday iya yasvika yavanosenda gomo. Ndakaona vanhu havasi kugadzira anything chikuratidza kuti vari kuenda gomo. I asked my husband akati vakanga vasiri kuenda musi uyu. Tarara paya, I woke up around 12 midnight. Then realized my husband. Ndakabva ndamuka ndikabuda muroom matakanga takarara. Ndakabva ndaona light cottage. Asi cottage ukakugari munhu. Ndakafamba ndichienda ikoko. I couldn't see clearly kuti chii chaitika, but I saw candles on the floor and several family members kneeling around something covered nemucheka mutsvuku. Ndakabva ndadzokera mumba ndichimhanya ndichitya
kuti ko vakazondiona. The next morning I asked my husband where he has been. Haana kupindura zvainzwika. As time passed, vanhu vakatanga kuwedzera kupfuma. Asi pasina zvaishambisa kubusiness zvaitika. There was a tragedy after another. A cousin died suddenly. Vamwe angu vakanga vachirwara zviri serious. Imwe hama yemurume wangu akangoshayikwa pasina explanation. Ini zvaindinetsa kuti chii chiri kumboitika mufamily umu. One day murume wangu akandiudza kuti taifanira kuenda kumba kwavo nekuti kwakanga kune function yaida kuitwa, but moyo wangu waingoramba. Ndainzwa ndisingadi kuenda, so I made an excuse kuti ndikuda kuenda kumba kwedu kunoona vabereki vangu. Ndakabva ndabuda ndichienda kunoona vabereki vangu, iye achiendawo kwavo. Ndasvika kumba, I told my mom everything. She asked me kuti tere tinonamata nemamwe madzimai ekuchechi. Takaenda paya and we prayed for protection from God. Takabva tadzokera kumba mangwana makuseni. We prayed again. This time takadaidza pastor kuti vazonamata nesu. Vakabva vati makundiswa pane zvanga zvichida kuitika. My mom vakanga vakutya kuti what if something happens ndikadzokera kumba kuya. Vakabva vati mwanangu dzoka kumba. Ini murume wangu ndaimuda, so ndakadzokera kumba kwangu. Ndakasvika kumba murume akatsama and asked why ndisina kuenda kumba naye. We had a fight for the first time. Ndakarohwa tete. Inam one person asingadi zveabuse. That is the day I left my marriage. Ndikadzokera kumba kwedu. Ndakasiya marriage ndisina kuziva zvaitwa murume uya that night, but it was something pretty bad. My ex-husband anogara achindikumbira kuti ndidzoke kumba. Chero ndichimuda I can't because ndotya what I saw that day zvichiitwa mucottage. So now handizivi ndodii, asi murume wangu ndinomuda. Zvakaoma zvekurogwa. Hanzi rooranai vematongo. Ndizvo zviripo zvinopinda mumhuri waunenge usingazivi kuti vari kuita nezvenyi. Alright. But guys, andinotaura ndechekuti let's remember kuti nhasi manheru tiri kuita chii? Tiri kuita Zoom prayer session. Tichinamatira runyararo munyika yeSouth Africa, tichinamatira mhuri yeZimbabwe. Ngatisanganei nhasi manheru paprayer session handiti. Alright, ngaipinde munyaya yekupedzisira. Anti makadii ndine 48 takaberekwa mumhuri ine vana 6. Patinofamba tinonzwa kuti munin'ina wababa wedu pane zvakabata. Pavana tiri 6, 3 boys and 3 girls. Pavana vakomana hapana kana akaroorwa and hapana ane mwana. Kana kuwana anonyeperwa kuti nhumbu iyi ndeyako hapana. Tikatarisa kuvakomana dzinza rese hakuna akaroora. Zvisiri zvefamily yedu chete. Vamwewo vakabata dzinza rose. Saka vakomana dzinza rese hakuna kana nemukadzi kana nemwana. Kuvanasikana dzinza rese tine vana asi hapana akaroorwa. Saka tete tafamba taenda n'anga dzese dzine mukurumbira munyika mese. Hapana chabuda. Mausiku tinoshandiswa hatirari. Tazama zvese hapana chikubatsira. Kana pane munhu anokwanisa kutibatsirawo ndapota. Tatambura. Tinorwadza panyaya iyi tete. Umwe mwana mukomana wemhuri medu anopenga. Even mwana wekwabamunini it's the same. Tava ne almost 30 years. Tichirarwa nezvinhu zvatisingazive vatete. Umwe mwana musikana mudiki wemumhuri medu iye zvakamunyanyira. Harare usiku tatambudzika. Kana pane munhu anokwanisa kundibatsira ndo nyaya yandinayo nhasi. I remember paprayer session yatakaita pastor vaitaura kuti vamwe venyu makarevererwa handiti kuzvinhu zvamunenge musingazivi zvakaitika in the past generations. Ende zvinhu zvakadai zvinenge zvitoda anointing chaiyo. Vamwe venyu munenge muda kutoisugwa pamberi paJehovha, mosangana nevafundisi vokuita anointing, mobvisiwa zvinhu zvakadai because pamba chona with prayer tichinamata turuko zvimwe zvozvo zvinoda prayer, zvinoda fasting, zvinoda anointing, zvinoda kuti vanhu vabate vakasimba vachikumbira kuna Mwari because panenge pane mhiko dziri strong dzinenge dzakaitiwa. Right. Pane nyaya inotevera zvakare yatatumirwa iregai tione. Vatete ndiri mudzimai enga akaroorwa zvakanaka zvinengei asi handizivi kuti shavi rudzii rakandibata vatete. Ndakatanga kuita musikanzwa ndiri mumba. Mbuya vangu, mai vamai vangu vainge vakandipa mushonga wekuvhuna kana kuti wekupeta murume wangu. Ndaita zvandinoda kani mufamily yandainge ndakaroorwa. Vatete hama dzemurume wangu dzainge dzisingasviki pamba pangu neniwo zvaitwa zvakarengana sekuti pamba pangu pairaramwa chirungu chose. Vatete chose chandaitaura murume wangu aiteerera. Mbuya vangu chaiva chatopota munhu ane mago pamushonga apa vaitozikanwa kumaraini uku kumupfuwira. Vatete vainge vari head of department huru yadzo. So mukupfuwira murume kwandakaita ndakava ne too much freedom. Ndainge ndoita zvandinoda nenguva dzandinoda. Murume hapana chaitaura. Ndainge ndamuita chikuku vata. Kumabhawa vatete ndainge ndava kuzikanwa nenhau ye too much freedom. Ndakatanga kuita gumbo panze kusvika
ndisachadzoreki. Hama dzemurume wangu kunyanya vazukuru vakatanga kundiona ndichitamba mumabhawa. Vakazama kuudza sekuru wavo mabasa andainge ndoita asina kururama, asi murume wangu ndainge ndakatora ndikamuisa muhapwa. Haana kutobhilivha vazukuru vake vatete. Murume wangu akatoona sekuti vazukuru vaida kutipesanisa. Vatete ndikakuudzai kuti ndakapedzera kuona vazukuru vangu 2016, handina kuzovaona zvakare kusvika 2022 pavakadanwa nasekuru wavo. Vazukuru havana kuramba kuuya, kwanzi sekuru ndimai, zvavataura tinoteerera. Vakataura nasekuru wavo vakayanana. Vatete murume wangu mushure mekuyanana nevazukuru vake nehama dzake haana kuzomboita nguva ari mupenyu. Murume wangu akabva ashayika kuti asenge aizviziva kuti achashayika. Pamusoro apo ndinofunga ndataura kuti ndainge ndava netoo much freedom, plus chandakaona ndechekuti mushonga unosvika pakuexpire. Mbuya vangu vainge voti kana murume wangu akange oda kuti pepuke mbichana, mbuya vaibva vaita swap and top yemushonga, woita yekurunga nefoshoro, ndiyo fototo zi. Vatete handidadi nazvo, asi ndinoda kutaura kuti ndakaita chivi. Hama zhinji dzemurume wangu ndakapesanisa. Vatete, asi mukufamba kwenguva murume akazotanga kurwara, asi ini nyaya dzekupinda mumabhawa dzainge dzabaya dzikatyokera mukati meupenyu hwangu. Ndaisiya murume mumba ndichienda kunojola mumabhawa. Ndaisiya murume achirwara mumba ndichizviita tourist. Murume wangu akazosvika pakushayika. Regai ndimbokudzoserai kumashure mbichana. Murume wangu aive nevakadzi vaviri vakaenda kumberi kwangu, asi kurambana kwavo kwainge kusinei neni. In fact vakatorambana ndisimo mupicture. Plus iniwo ndava ndaitwa hit and run nababa vefirstborn yangu. Nokudaro pandakakandwa shoko, vatete imba iyi yaifanirwa kuti imire, asi imire nemushonga. Ndosaka mbuya vangu vaimira kuti zviite. Mai vangu vainge vari vapenyu, nanhasi variko, asi vainge vakandiramwa pandakaitwa hit and run. So ndakakura ndiri close kuna mbuya vangu. Murume wangu pedyo nekufa akakoka hama dzake dzose, vakakumbirana kangamwiro. Akasiya ataura kuti kana mweya wake uchizenge wasiya nyika ino, aisada kundiona pamariro ake. Chechipiri, ndaisawana peace mukati meupenyu hwangu, so kuti ndainge ndamuita abandon at his lowest point. Vatete, ndainge ndava mhuka chaiyo pamariro. Ndakaita bulldoze my way, ndikati hapana aindirambidza kuchema murume wangu. Ndaifunga kuti hama dzemurume wangu dziri kundizeza. Handina kuziva kuti nhamo chaiyo yakandigarira mberi. Mawana angu asazononoka kuonekwa. Rufu rwakapera, hama dzikapararira. Hapana akatora gumbezi. Vakati ndindaiva mudzimai, plus paiva nevana, so vaizorespekta izvozvo. Ndakasara nezvese vatete, zvose nemba, ndichifunga kuti zvangu zvaita pamwe chete nemota. Ndikakuudzai kuti mota dzose zvakangomira kuti dzi. Mombe mudanga dzakafuma dzakafa, huku muzvirugwi nenguruve zvaifuma zvakaita murakatira muzvirugwi. Izvezvi ndikakuudzai kuti mumba hamusi kugarika. Murume wangu ari kundipfukira. Ndakambodana muprofita vatete, zvese nen'anga, asi zviri kuramba kuita. Ndakadzokera kuhama dziya dzandaimbodadira. Vakati hama yavo vakaviga kumakuva, havazivi kuti andiri kuona agere mumba ndiani. Murume wangu mushakabvu ndakamutadzira, chero hama dzake ndakadzitadzira, asi hapana ushereketwa hwakaitwa nehama dzake here, nekuti vanhu ava originally vanobva kuZambia. Nokuti bankuru vakati rufu ruchingopera, vakati vachamboenda kumusha. Mukati vatete handina kushinirwa ini. Vatete ndinoziva ndakatadzira murume wangu. Chero kumabhawa kuya handichaendi, doro handichamwe, ndava kuzama kuita munhu kwaye. Asi ndizvo here kuti kuseri kweguva hakuna munamato. Kuti ndinokumbira ruregerero kumurume wangu kumakuva zvingava nebetsero here, kozi chipoko chacho chava kundionesa ndondo. Indakaviga murume wangu, zvino uyodzoka ava ani. Mugona chipoko chacho hachina rusha vatete, asi kungogara wakanzi nde nomunhu waunoziva kuti wakaviga hazvisi easy. Apa nehama dzemurume ndakaita burn mabridges. Pekutangira handina. Mukati ina handisi kusiyira vana vangu nhamo here. Yeah, this is zvinhu zvinoitika muupenyu zvakaoma. Panyaya dzekudlisa vanhu apa handipahwisisi kuti kana uchidlisa munhu unenge uchiti uite sei. Pane imwe nyaya yemunhu ari very close kwandiri akadlisiwa, aito mukadzi aitodlisa murume but haana kuziva kuti ari kumupa chimwe chinhu chinhu chikatanga kumuhla mumudumbi imomo. Zvinhu zvacho zvakaoma hazvo. But ndoda kukubvunzai kuti kana uchidlisa munhu unenge uchida kudana nemushonga, kana murume akuti bhebheni womudlisa futi, kwai hama dzake chero dzikasvika ndainodzivenga,
zvinhu zvacho unoshaura kuti munhu anenge achimbozviitirei. Guys, nokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Mungotiudza kuti nyaya dzamunoda kuteerera inyaya dzakaita sei. If you have any suggestions, please let me know. Chimwe chandoda kutaura ndechekuti tine app kune vavo vane vabereki vavo vari kumusha vasina data nechichi, mukaenda paplay store, handiti mukaenda paplay store muchanoona app yakanzi Dark Secrets and Confessions. Paapp yavo munokwanisa kuteerera iri audio, handiti pasina video, kuitira vabereki vedu vari kumamisha vakangodownloada chete zvinenge zvichiuya. I think it's actually even better than kuona video, because ndonatsa kuti video inotora data rakawanda. Nditi ndokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichasangana zvakare nhasi manheru tichinamata. Musarega kuuya. Nditi kana tikanzi kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakauya pamberi vakazvininipisa, if we hold hands together tichikumbira nemwoyo yakadambuka, Jehovha vachatinzwira ngoni. Tinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare, ndatenda. Bye bye.